maisa mafotos maisa mfirijo nyazotonhorera akazoona ari fresh. Pane mashoko anosuwisa atatambira ayo atekeshera pasi rose reZimbabwe. Madam Boss vari kuchema kushaya kwehanzvadzi yavo Sekuru Gudo, avo vashaya nhasi pakati peusiku mushure mekurwara kwenguva refu. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekushayawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mashoko aya anorwadza ekushaya kwaSekuru Gudo atanga kutaurwa nasisi vavo vanonzi Dr. Fungai Mutisi pasocial media. Kubva ipapo mashoko enyaradzo ari kuuya kubva kuvatsigiri nevamwe vane mukurumbira vanosanganisira Mama V naLorraine Guyo vachipa rutsigiro rwavo panguva yakaoma iyi. Kushaya kwaSekuru Gudo kwasiya ronda rakadzika mumwoyo yeavo vari pedyo navo uye munharaunda yevanotsigira Madam Boss. Mafanzi nevateveri vanoramba vachizadza indaneti nemameseji erudo, simba uye nenyaradzo. Tinoti zororai murunyararo rusingaperi Sekuru nematambudziko kumhuri yese panguva inorwadza iyi.